Hello people, and welcome back again paZim Reality ITV. Panapa tinouya nenyaya dzinopisa dzacho, nyaya dzatinoya nadzo panapa. Nyaya ndinei panapa inyaya inorwadza, inyaya inosirisa, because unonyatsoona ndoshuwa kuti Satani ari kushandisa vanhu nemaways akasiyana siyana. Unonyatsoona kuti Satani ndoshuwa ari pabasa. Ndine video yanero panapa rababa naamai vakatenga imba yavo kuSouth Park. Watenga imba yavo, but pese pari kupinda imba imomo vanobva vatanga kurwara, vanobva vatanga kubudisa ropa, mukadzi anenge achingobleedha, murume akaenda kutoilet vanenge achiita tsvina neropazve, vakangobva kashingwari Samuel, hapana zvinomboitika. So vakauya kuchechi kwaprofeti kuda kwashe Jose vachitsvaga rubatsiro. Saka ndine vhidhiyo ravo rekutanga vachitsanangura nyaya yavo, then ndine imwe vhidhiyo futi vakazinge vakutaura mamiriro anenge akaita zvinhu so far after prayer, kuti zvakazofamba sei, zvakaramba zvichiitika here kana kuti hazvina. Saka ndichaplaya vhidhiyo rekutanga, then moriona, then mumakomenda ndoisa futi rimwe racho rechitunu. Mati vanhu varikuita sei avo pasi? Vari kungoti vakapinda mumba mavo, vari kubva vatanga kubleedha. Baba vari kubva vaita tsvina ine ropa kana kuita ropa rega rega. Amai vari kubva vatanga kubleedha. Vari kupi vanhu vacho? Imba iyo iri kupi nai baba? South Park. Makaitenga? Takaitenga musi wa 17 April kune mukadzi ari kuCanada. Nemukadzi? Muriona wacho ari kuCanada. Saka isi kugarika. Tikatongosvika ipapo ndozvinoitika. Saka right now takugara togona kurara kuParenyatwa kana kuCentral kuti tiende pamba ipapo totanga kubleedha, totanga kubuda ropa kumashure. Saka munorara kuParenyatwa kana kuCentral? Because pamba penyu pari kuita sei? Takatosvika totanga kurwara tese. Tatone mwedzi ne2 weeks tichingochinja kuti Parenyatwa kana kuHarare hospital kana Viewers, are you hearing this? Yeah, pakaipa. Ukudzinzira nyaya idzi. Their house in March, but they cannot stay in their house. Ma Every one. time that they go in that house, the wife starts to bleed. So they no longer stay in that house. They are now staying in the streets. Sometimes they stay in the hospitals or in the police station. Chienda kumba kwenyu nasi. Clap your hands for Jesus. Murume mukuru akuchema. This word is enough. Asi mafanisi mini. Go. Man of God, Thank you. man of God, they are saying they have a shop again in town. But every time they want to go to that shop, the owner of the shop they are renting to is refusing to give them the keys for the shop. Go and get the keys. Go to your house. Everything is done. Right, mukudzinzira nyaya idzi kutaura. And they have a bank card. Kuti vashandise munhu wamwari bank card ravo. Everything is done. Amen. Okay. Ukuona kuti zvikusangana nevanhu zvakasiyana siyana. Ma1 zvinhu zvikusangana nevanhu, hanzi bank card ravo riri kubudisa dollar. Bank rinenge nemari rinobudisa dollar. Asi anenge asingambodi kupa nguva yekubhatanidza, anenge asingatombodi. Saka cheka ndikuplay video racho after, this is last week, and this week vakauya futi kuchechi vakupa testimony yatinzwa. I'm seeing some Tikatarisa baba vari kuno kumberi. Ndivo baba vakauya last week vachiti vakatenga imba yavo vaine makeys. Mumba hamusi kugarika. Vaiti vakapinda mumba, mudzimai wavo aitanga kubleedha. Even ivo vaitanga kuenda kutoilet kunodurura ropa. Asi regai tinzwe, uye zvekare vanga vaine card ravo, bank card raingoswipa only dollar. Regai tinzwe kuti after the prayer. Do you remember this man? Hey, kamwana. How many are saying I remember this man? But where is your wife, Baba? But Regai tinzwe kuti after the prayer. Do you remember? right. Kone vari single. Kuchechi kwedu. This man. How many are saying I remember this man? But where is your wife, Baba? Oh, she must come there. Where are you? What is the man? Maicha wanda. Amai uyai. No, we are in no Maisha Wanda. Thank you. God bless you. Right. Regai tinzwe kuti pavakapedza kuna matroni munhu waMwari, chii chakazoitika? Tichiri kurangarira munhu waMwari, havana kana kuvabata musoro, vakangoti zvatoita endai kumba kwenyu. Regai tinzwe kuti pavakaenda chii chakanoitika?
mushure meunge chanamatirwa naprofeti ndakazobva panapa ini ndakusabhilidha madhamu tasvika kumba blood rakamira kubuda takagara mumba medu zvakanaka. ngatifarirei jesu chete ipapo. chii chimwe zvekare chakaitwa naMwari paupenyu hwenyu baba? Profeti tiri munomo wakadeclare kuti this week pane munhu achasaina contract. Ndakazoshedzwa ndandine security company yangu yanga ichimira kushanda, saka wakazoshedza musi wechipiri kuti vamusaine contract. Saka ndakasaina contract wakanipa 3 mapremises ari fanira kunge achishanda vanhu 76 kubva musi wa1. So the contract is worth how much the contract? Yeah, each guard ari kubhadharwa 850 times 76. So 850 times that amount. We want to see the texture and the alkalinity and the acidity and the gravidity and the 850 Ndokukwadza times ine chirungu. 76. Ndokukwadza ine chirungu. asi We want to ndokukwadza see ine what our chirungu God is doing. The contract is ngati worth muona kuti how- mwari wako waitire chii. just for the testimony's sake. Mathematicians, where are you? 64. 64,000 pavakangobva kunodhiklerwa nemunhu waMwari Yeah, zvakabva zvatanoitika ipapo ngatimbofarirai jesu chete ipapo. What are you saying, Pastor? You're saying this is the family that came last week and they said they couldn't sleep in their house. Whenever they wanted to enter into their house, there could be strange things happening in their house. And after they got the prayer from the man of God, now they are able to to enter into their house. This is what you are saying. Takanga tatopedza almost 1 month 2 weeks tichirara mustreet zvekuti wakadzidza zviya hazvina basa. Inini ndine diploma in boiler making, ndine degree in Pollard, but tairara mustreet mahospitals ichi, but Mwari wakazotiropafadza makeys ekushop takapiwa. Right now mota yanga ndatengera madam for birthday kuma agency kwayanga iri wakati tichiuya mitore since zvekuti atine balance $51, saka mota iyoyo tiri kutonotora musi wemonth. Celebrate Jesus. Pastor, imuna zvinhu zvakaitika 1 week zvese. Pa 1 week chete. Pastor, ndambozama kudzikama ndigare pasi muchitaura but mandisumuke bana. Celebrate Jesus. Listen someone. Vari kuti vakauya last week hanzi tikapinda mumba vaibleeda nemurume aibleeda zvakare. Interpreter, are you still alive? Yes, so whenever they Okay, enter their house, you interpret after this whole testimony. Vaibleeda vakapinda mumba. Those that are watching, listen. Vakapinda mumba vaibleeda. Vanga vakusarara mumba mavo, vanga vakurara muma streets. Zvekuti hanzi vakadzidza, vanga vazvitsveta kuside, vakurara mustreet kana muhospital. Pahospital kwete kuti vari kubatsirwa, ungona pekurara. Hospital unongo ukasvika mumba renyatwa ungogara ungobhara foni kudai. Pana ndikubvunza unongoti pane vanhu vakamirira ari mukati umu tanzi tizochekena one. Hando zvavaita na. Vaenda papolice station. Kwete kuti vasungwa vaiti tavakuzo hatisi kugona kurarika kumba. For how many weeks? 1 month 2 weeks. 1 month 2 weeks mba musingararike. Vachipinda mumba imomo vanobuda ropa. Ndobva munhu waMwari ati kudini? Who is remembering them? Sumza rokumani kana uchirangarira izvozvo sumza rokumani. What did the man of God say to them? Yeah, I think zvakawanda zvatoona kuzota se mazvinzwa bosi zvachida kutaura zvacho ndozvatanditi zvanatakaisa pavhidhiyo yekutanga apa pendo zvakaitika first day then zvato the second day. Saka guys ndo zviri kuitika munzvimbo yeCity Sports Center kunamatira Prophet kuda kwashe Jose ndo zviri kuitika izvozvi. Saka guys ndisandavhara zvangu this video kana uchinge iwe uda kuzodrillisa bore painonzi Absolute Wetlands inoita bore drilling and installation inoita zvakasiyana bore siting, pump installation, solar pump and installation, tank and tank stand installation zvakawanda zvavanoita. Namba dzavo dzichibuda pazasapa even paflyer dziripo pamusoro apo wakazitesa se unodziwana. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before you start to follow, please traga Jesu ave ishi na mponesi upenyo wako.
tsvaga Jesu achawanika, tsvaga Jesu achawanika. I am out.